Sio kana yambuka kuno kunitakutora semudzimai. Ndichakutora semudzimai wangu. Right. Mambo Solomon akagara nemukadzi iyoyo for 32 days ari mudzimai wake. Mambokadzi weBhetishebha pakadzoka kunoko akauya kunoko ane mimba yaSoromoni yemwana waSoromoni yanga asina murume akasina murume kunoko. Saka kuna Mwari haana kuti achitadza kuti anga asina. Right. Zvadaro Solomoni akararama makore ake. Pakazobva mambokadzi azvara mwana wake anga akafanana naSolomoni, kwete zvokutamba. Kwauzodzokera naye uku kunoti anoratidzwa baba ake Solomoni. Achisvika umo akasvika kuonako kava kwaTebhanekeri yakanaka kwazvo. Ndobva asvika kuvashandi vaSoromoni vairinda Tebhanekeri yaitonzi yaichengetwa ne36 angels dzairinda imba yaMwari iyoyo. Ndobva asvika ndobva abvunza kuti chii chakakosha muimba yakanaka kudai. Zvanzi mune inonzi Replica neApostle Road neUritnet Mini chiremba chiya. Zvanzi zvinhu izvozvo zvakakosha zvisingaiti. Zvanzi munogona here kugadzira zvimwe zvakafanana naizvozvo. Ari kuzvidawo kwake. Zvikanzi ndebva zvagadzirwa zvifeki. Iye ndebva atora original ndebva atiza nazvo kunoko. Ndebva aya nazvo kuno ndebva agara. Kadziye. Mwana. Right. Agara nazvo kunoko. Feki ndiye akasara kwebe. Ndo masumudziro akaitwa Uritnet Mini kubva kunyika dzevachena kuuya munomu kwakugara kuno. Mwana yainzi mutema. Replica inonzi zvakavanzika zvaMwari. Inogara nemunhu anotaura naJehovha chete. Yakagara makore. Uyu anga kutaura naMwari here mwana uyu? Ndimutema. Mwari ikireti akazviita kuti zviwire kuno. Zviwire kuno Mwari izvo. Ndokwaizvo zvarwa mutumwa akakunoko. Solomoni akakufa uko. Ndebva afa Solomoni. Replica inonzi uvepo hwaMwari. Replica inonzi uvepo hwaMwari. Inovakirwa temberi. Ndo chinoita kuti temberi itovakirwa Tebhanekeri yaJehovha. Kubva kudhara kumambo weIsraeri chaitoonge chichifamba vachinacho ichocho. Chakatakurwa. Ndo chaitomirwa neshongwe yegore padenga kuti gore retomira kuti tsvii. Datiri. Inini. Right. Mutema akagara. Ndiye mutema munoona ari mumbotsa. Mutema waberekwa momberume. Momberume wabereka John. Ndiye anonzi John Marange nhasi. Right. Replica yakachengetwa. Mutema akabereka momberume. Right. Momberume ndiye aZakaria. Ababata. VaZakaria pamusha pavo ndapo pa chipinge. Right. VaZakaria vakaenda kumusha kunotsvaga basa rekufudza mombe kwaMarange. Vari mukomana wobasa. Vanga vakatendeka kwazvo. Ndebva papari pamusha wamambo. Ndebva mambo azviona kuti right mwana uyu akura. Asi kuti amutomurodza mwana wangu. Ndebva amurodza mwana wakainzi Mishinani. Amurodza mwana wakainzi Mishinani ndiye Elizabeth kuchechi nhasi. Right. Zvakanzi iwewe ndakurodza mwana uyu kuti ugare naye. Asi ndinoda kuti mwana wanobereka musikana ndo wandotora ndozoroodza. Iwe hauna mari undipa. Ndozotora mwana unozvara ndopfuma yandava kuchaja. Right. Zvadaro. VaZakaria vayo ndebva vabereka mwana mukomana wokutanga ainzi Munhuruka. Kuchechi ndiye Konorio. Vaita Munhuruka. Ndobva vagara. Ndobva kwaitwa mimba yechi2. Ndobva kwaberekwa Taguta. Nokuti vakamuti Taguta nokuti vanga vakushanda kumacheke. So vanga wana mabasa kumacheke. Vati mwana uriita kumuti Taguta. Ndiye Androd kuchechi. Hapasati pane chechi apa, zoti hazvechechi apa. Kila mazita awo chechi isati yatotanga. Right. Taguta uyo ari mucheche. VaZakaria vakaenda ndova momberume. Vakaenda kubasa kwavo kumacheke. Havana kudzoka. Kusvika mwana arumuriwe. Hakuna munhu. Mukadzi atakure mimba. Hakuna munhu. Mimba yakatakurwa mimba imwe yamutsvene. Baba asipo.
mimba kukura. Mambo ndipoti ini mukwasha anambobvira akauya so chichi musha wamambo ka ndibva vagara kudare ndibva zvaonekwa ndibva abvunziridzwa mukadzi ko iwewe wakashanja kwete izvi nditoshamisika na zvasi dumbirira kutotamba kwauti umwe nhume unodaidza mukwasha kumacheke mukwasha akati aiwa inini ndichauya musanetseke zvenyu ndichauya akatumwa nhume katatu kechi3 ndo kakazobvuma kuenda angavanzi iwewewe usaende uku kusvika ndakutaurira kuti chienda namwari karota dziri hope saka musi wakazobvuma wachi3 akanganza vachichidzokera vakabva kumacheke netsoka kunobata kwanga kurubocha ndokwaishanda kwamarangi ndo baba wajohani ndo baba wakonori anerodi najohani iyi mimba yanga yaitwa yanga iri yajohani yakaitwa baba asipo spiritual right zvadaro ndebva vasvika vakaona ruzimu roti rwakazara ndebva varara kumhiri ndo musi wakaponewa johani kwanzi musha kwamarange kwakusina kana chinzvonzi chinamato kudenga kwakabva nyeredzi hombe ndebva yasvika ikamhara pamusoro pemba musha wese wakati achiedza nguva yekuzvarwa kwomwana nyeredzi yakabva pamusoro pemba ndebva yanogara padumbu ramai vane mimba mwana achingozvarwa chete ndebva yanogara pamhanza pemwana mwana akaberekwa akasungwa guvhu zvakashamisa vanhu sekuru vacho vanga vataura kuti mwana uyu ndokuhura uyu mwana uyu musawa nomubereka ndoda kumubaya nebanga mwana paakaberekwa sekuru chiya mubaye mwana uyu zvikanzi asandambona mashure akadai ndo pakabva zita kuti muchabayiwa rajohani uku baba vacho varara vakavharirwa nekumhiri weruko vakarota hope dzimwe chete vari vatatu ivo nenhume nhatu mbiri dziya dzene vari vatatu vakarota vachiyambutswa nemunhu akanga akapfeka magemenzi kumhiri kwerukohwa ndebva wana mangwana achishuwa vakatoyambuka imi nezo takarara kupi takarara kumhiri shuwa toona kuti moto tatakavesa papi apo saka takayambutswana zvanzi arota hope zvanzi iwe hope dzarota ndarota tayambutswana ngomunhu anga akapfeka magemenzi kana nini ndo zvandarota vafamba ndebva vasvika kumba vari murodha vakati kumba ukwazvara mwana wamwari vaisvika kumba vanzi anonkwasha very short panapa pakazosara pakaitika mwana asi mwana uyu haazi wako zvakanzi ndewangu ndinomuziva sekuri wako mama ita kuti muchamubaya akutonzi muchabayiwa ndosara ndamupi yo wakutotanga kuti zvangamati zvanga asina anonzi muchabayiwa right zvanate zvaright mukwasha una kwaiwo uramberi kuya kuramba ichibereka vana vakomana chete saka inini nichingonipa mukomana zvandikupai munhuruka zvakanzi handimude munhuruka zvandikupa aita guta zvakanzi handimude ndoda uyo asiri wakoyo iye muchabayiwa ndiye ndipe iyeyoyo vana kuramba ndebva wambanyi muchabayiwa ndebva kugara kwana sekuru ndosaka azonzi johani marange yari mwana wakamuomberi maigara kwana sekuru right vakambohwa ne3 years 3 years aiti umwe musi pamusha hawaniki 2 days hapana munhu kamwana kane 3 years ndebva enda kun'anga imi shura riri kuitika mwana wedu kona kuti 2 days singamuoni chii ndebva enda kun'anga vachisvika kun'anga ng'anga ndebva yatibika doro re7 days panobikwa doro re7 days mwana uyu zvinepera musi wamunomwa doro ndo pakaibva paita wese kubva musi wakagadzirwa mamera kusvika 7 days dzakwana vana kumuwana doro rakamwiwa zvikashaya basa ndobva mambo ataura kuti ine ndamotsvaga mwana waridzi kumakomo mene kumakomo kwanokugara ndinenge ndiri kugoma nababa kwakuenda kweko unomona ari pamusoro pedombo cone shaped stone painzi ndege right dombo roro ritoripo nanasi vamona ari papo ndepaunodzokera unotaura kuna mambo kuti mwana wetu amuona but paagereka haatotoreki vachisvika kumba kwamwana ariko zvikanzi pamangobva panapa ndo paasvika zvoti tatomboregera zvedu kuti tikudaidzei ukuvamuona ukuvamuona tebva mambo ati pamwe rudzuro hariitwe zvandakaita zvekutora ndichiti ribhadharise ufuma yamai vacho rega mushe ndimudzosere mwana wacho ndebva atorwa naatete vacho hanzvadzi yajohani atorwa nahanzvadzi yajohani zvanzi hatipei kuno murozvitu ndinogara naye zvinopera vachifudza mbombe masikati ndevanzinaye matete makamboona mhepo here zvanzi asandaona mhepo zvanzi iyo ndo inonzi mhepo akaibata kwavaratidza kuti ndo inonzi mhepo zvanzi ndinotenda muzukuru asandamboona mhepo chinjewa ndiratidza chinoshamisa asandakamboona mhepo
mapinda muumbotsva ndo pakanzi vadzidzi vakadzi kuti vanokwanisa kuprofita nekurapa nokuti vakaona Mwari mhepo inovhuvhuta, vakaona Mwari pachake chaivo chaivo, ndibva varopafadzwa vakadzi ava vakukwanisa kuprofita nekurapa muchechi muno varopafadzwa vakatenda vakatoratidzwa Jesu vakatenda vakamuona vakaziva kuti uyu ndiye Mwari. Ndepati right alright ndiri kuenda hapo tichaenda hapo izvezvo Johana achiri ne 3 years ka ezvine zvane 3 years replica iri chinei yakasumudzwa kwekaya original kunoko izvezvi zvakachengetwa izvi yanga hatisati asvika pakuti Johana aitora sei ngatimbotaurei pakutanga kwaakaita basa aiwa ichawanika pamberi Crown of Panam the Crown of Salpicia mabhuku amaresearch book right Johana ane 3 years akazoita 5 years ndebva akwira pachuru ndebva aonekwa akabata dhati replica akabata tsvimbo Apostle Road tendeukai mese umambo hwekudenga hwaswedera zvainzwika nyika yese nebhaibheri kamwana aka kari kuti tendeiko umambo hwekudenga hwaswedera akabata dhati replica nyika yese aiyanga akakwira pachuru nanhasi churu chiripo dhati replica ashomani anoziva kuti pane replica inovakiwa temple uvepo hwaMwari unochengetwa nehwakatumwa chete right Johana akafamba nebasa 1979 5 years ndo pakatanga kudaro 1932 zvimwe zvaiti angudambura umuti amumbotsva kapa right 1932 anoti inini ndakafamba ndakaseberera padhuze nemusha kwakapenya kupenya kukuru kwazvo kwakanditenderedza kupenya kwakatenderedza Johani kukabva izvi kudenga rakati iwo ndiwe Johani mupostori mbabhatidzi enda nenyika yese udzidzise nekutendeura vanhu munhu atenda akabhabhatidzwa achaponeswa atenda akabhabhatidzwa achaponeswa ndi 1932 vakati apinda mujorodhani munhu apinda mujorodhani Cornelio naAnrod ndiye munhu rukana taguta havana kumboona chiitiko chakaitika vakangoona hope yake ichiuya ndebva vatanga kuimba tenzi taungana muno mumba mako chechi muna 1932 yanga ine vanhu Johani naZakaria amai vacho Anrod naCornelio vanga vari 5 1932 vanga vari 5 32 kwakadyiwa Pascha. This is the secret egwayana washamba muropa renyenye vakageza ropa renyenye gwayana chairo kukagochiwa nyama yehwai ikadyiwa nevanhu vakanga varipo ipapo richitonzi sangano rakura 33 hakuna kudyiwa Pascha 34 hakuna kudyiwa Pascha 35 hakuna kudyiwa Pascha kazodyiwa 1936 exactly ndipo pakatanga kudyiwa Pascha idzi dzatakuchedza saka makore yakadyiwa igwayana yakadyiwa ka1 ipapo chete kuamba kwesangano yenyenye chete ndo pakachizotanga vanhu kutendeuka zvishoma nezvishoma ndopataifamba nembwa dzedu nekiti dzedu 1942 Johani anga aroora ibva abereka Ebero aberekwa sanhasi vakauya kuzomuona ari mucheche vakanzwa mwana achiseka nhasi wakare mwana ari kuseka hanzvadzi yaJohani ndebva vabatwa nemweya mutsvene akati hanzvadzi yaSimon ndebva ati uyu mwana uyu
kuseka kwaita achatungamirira sangano. Ndaona pawaridzi wajira jena kubva kuno kusvika kumapeto enyika, kunze kwenyika, achafambisa ivhangeri mwana uyu. Sana Johani hanzvadzi mataura chokwadi. Kupera kwemakore 3 muchaona Jesu. Chataura chihebhura. Right. 1943 sendinowabereka. Vasiyana negore nasendetera. Right. 1943. 1943. Basa rakabatwa rikafamba. 47. Johana akaita chimwe chishamiso. Evhatora tsvimbo kwakuirarisa pasi. Zvikanzi munhu achakwanisa kusumbudza tsvimbo ndiye mukuru kwatiri tese. Unganai vanhu vese kwaMomberi mene paungana. Vakazama kusumbudza tsvimbo akaitadzirira. Pano umwe asara. Zvanzi Noah asara. Zvanzi mudaidzei. Vauya vauti kwakusumudza tsvimbo. Kwanza watanga kurira nemweya mutsvene kwakusumudza tsvimbo. Kwakutanga kuimba hozana hozana. Pakafasiwa vanhu zvisingaiti. Zvanzi zvamaona izvi. Vanhu vese kwaMomberi hamuzogadzi mabhi ekusonerera. Muchagara musina kusvika uyu murume apfeka chiremba uyu. From 1947 kusvika 1993. Sendino. Sendebhera akabata basa akafamba naro. St. John akazofa 1962. Vachifa 1962 Arnold akafa 1965. St. John achifa 1962. Uyu Simon ndo paaiti ndini muridzi wechechi nekuti ndini ndaidudzira ndimi dzani dzemupirista Johani. Noti St. John aingotokati Simon ndoziva kuti vati zvakati mweya mutsvene watoti zvakati nezvakati. Vangorira nendimi uye autodudzira because anga akapuwa chipo chekududzira ndimi. Saka St. John pawakafa iye akabva ati sangano nderangu. Nyaya yakanetsa. Arnold wanga ari wapenyu. Nyaya yakanetsa umwe achiti Ebhero ndiye muridzi wesangano. Simon achiti ndini muridzi wesangano. Nyaya yakanetsa kusvika yaenda kwamambo. Mambo akatonga nyaya yekubva kuseni kusvika kumasikati. Ichiramba kupera. Simon achiti sangano nderangu nemamwe madhara akanga aripo. Achiti sangano unofanira kutoona Simon noti ndiye aidudzira ndimi. Kusvika mambo apindwa nemumwe mweya zvakanzi aiwa zvishupe. Handi vanhu vacho vari peri Abhero naSimon. Abhero yaumira apa Simon amira apa. Vanhu vese muripo panapa imimi. Moita mutsara vanoti chechi ndeyaSimon. Vanoti Ebhero ndiye muridzi wechechi vomira mutsara wavo kuseri kwaEbhero. Zvana Ebhero ena handikwanisi kumira pamutsara baba varipo. Baba ndinokumbira mundimiriro pamutsara vaArnold. VaArnold ndibva vamira Arnold naSimon. Vanhu vakanzi sumukai muende kune munhu wamunoti ndiye muridzi wesangano. Vanhu vazhinji vakaenda kuseri kwaSimon. Nyaya yakatongwa naMwari chaiye yega. Kwanzi kwakapenya. Kupenya kwakatsemura muti womushuma kubva kudenga kumhanda kusvika pamudzi. Kwanzi ndobva pauya mhepo yakavhuvhuta zvokuti mambo akatiza akanopinda mumba. Hakuna munhu akaudza vanhu kuti endai kuseri kwaArnold. Vanhu vese vakatiza kuti Simon kuenda kuna Arnold nezvakaitika vega. Mambo kwakudaidzira kuti Arnold nepahwindo hemba. Misa mhepo yako. Arnold kwakusumudza ruoko daiso mhepo kwakumira. Simon akacheuka akaona kuseri kwake kusina kana munhu kana 1. Zvikadzisangana nderaEbhero. Ebhero kwakufambisa ivhangeri. Kwakufamba nayo. Kubva mubocha. Pasika yakatanga ichidyirwa pabocha paye. Kwakubva pabocha paye kwakuenda pa18. Kubva pa18 kwakuenda kuHarare. July, tutaza July. Yakubva kuHarare kwakuenda kumachechi. Asi that replica. Munhu aisumudza i1 kubva sangano rino radaro ndisendino ndiye aifamba nemudziyo yetemberi pese ipapo kana munguva yehondo mese vainge vasina mabhii. Ini chaiye ndakatomboona vasinawo mabhii. Vaitonzi uyu muprofiti achigara nawaprofiti ari plane. Uyu murapi achigara nawarapa ari plane. Uyu ari muvhangeri achigara nawavhangeri ari plane. Zvichidaro zvakadaro. Chero pavaijisa pasika vanga vasina. Vanga vari murapi vega vanga ni murapi MR chete. Right. Pasika ichigara pamacheke mabocha kwakutanga kumuka
kuti ebhero atengesa chechi kumazezuru ya izoiswa sei kupurazi kwake kuharare kumacheko kwakutota anachivanitire ndo makore aishumira achiti munhu wese ane pfungwa idzodzo ngaareurure sendebhero akafa pasika ichijerwa macheke kwakuzoti sendinowa ndobva vapinda papurisa vachiti regai ndibate basa rangu remabiva romwe wangu ndakamirira nguva so 3 makore aitawa najohana aya kuti kupera kwamakore 3 muchaona mwari St. John, ebhero nasendinowa tationa makore 3 yaya tationa mwari so tiri kurarama tina mwari vanhu vasingazvizivi titomuona kuti uyu asi havadi havana maziso emweya ekuziva kuti tiri kuona mwari St. John havana kunyepa kupera kwamakore 3 tichaonani mwari titomuona asi vanhu havamuzive manje right bocha raakutariwa sendino wakasvika kanotora dombo kumakomo kwakuya kwakutara mavakirwo etemberi yaya temberi yavakwa yaya pasika yekujiwa pajurai ndo patiri nhasi from 1993 kusvika izvezvi so tiri pabocha iye ari kutaura kuti kuguma kwenyika kwava padhuze ndo mafambiro akaita chiisraeri kubva kumashure kwanga titaura kweko kuna abrahama kusvika patiri nhasi so that kati maringi tete tinorova sungano yemarudzi kubva kuvaisraeri kusvika paapostoro wajesu kusvika paapostoro wazvino ndozvinoreva aizvimaringi zviya aya kuna munhu anozviva zvirevo zvavo kunze kwegemenzi remutsetse pakatanga kuripfeka remutsetse mutsvuku iri bcause vanhu vaimbopfeka magemenzi anemutsetse mutsvuku padhuze pama90s apo kuno chako vanhu aitopfeka ndichigara mukaroimo vanhu vaipfeka magemenzi ane malaini ndebva oliver chayanga ane netutu maraini kuseri nekuseri oliver ndebva mutumwa azotaura vanhu vachipfeka chinyora timavara tidiki ka nakapi kadiki apa mutumwa akazvitsura kuti isai macapital letters mab vanhu vachiisa nyeredzi patopia zvakanzi hamusi muridzi wesangano bvisai nyeredzi pahiti dzenyu vanhu vachisunga vachiisati marikireki teso muvarume mutumwa akati murume wese bvisai marikireki hazvitenderwe zvaimirira nguva plain gemenzi vanhu taimbopfeka gemenzi tisina hembe mukati manje apo neva mutumwa ataura kuti gemenzi rinopfekwa nesheti mukati taipfeka tisine isiri baka ndezvavo zveazvibvisiwe ndezvavo mutumwa zvaakaita musi wakatanga kupfekwa gemenzi rine mutsetse vakuru vakabvunza kuti kadzika mambo zvinorevei zvikanzi mukadzika misodzi yeropa yandiri kuchema kuti nyika ino yakuda kugumiswa nemoto vanhu vachiramba kururama so misodzi yemoto yeropa iri kuchema mukuru achichema imimi asi hamusi kuda kururama ndo nhau iripo pese ndo mafambiro akaita chechi ine kusvikana nhasi so kutaurira munhu kuti chechi inoponesa ndeiyi anokurambira ipapa panokuti tinenge takabatwa nerutsuta tinongoenda kunonamata machechi chete nenyaya yekuti chechi burial society tikwanise kuigiwa asi zvokupona hakuna kupona kuripo kumasangano ako